If all of these women who lost their virginity were to be asked by their husbands to say, but my love, how much can you say is the total of what this man spent on you? Yes. This one who took your virginity. Yes. And measure it against how much you were asked to pay as a bride price. You are going to realize that you are a self-recognized idiot. God have mercy upon us. From today onwards, I recognize myself as an idiot. When I want to explain it, my head will be headache me. Pizza $5. Yes. Do you got to mhandara? You are charged for 3,500. It is my hope that parents are going to love God. Yes. And when you know that your daughter is no longer a virgin, yes, there is nothing to charge there. Yes. This man is being sympathetic to your daughter. Yes. Otherwise, on a good day, he doesn't deserve to take this woman and call her a bride. Takambozvitaura nditi Elda. Yes. Kuti mukadzi akashandiswa achadye mari. Ngoti mukwasha wanga uine mari. Yes. Ingobvisa matendo ako nekufarawo kwawaita. Zvekukuchaja zvingachaita. Yes. Mwana wedu uyu haasi right. Yes. Izvozvo zvikaitika muvillage 1 zvikaitika muna 2024 na25 vana vese vanoita vanhu kwavo. Zvekungoti baba havachachaja vakungoti hatora naye. Vana vanoita vanhu kwavo. Chinodambudziko redu nderekuti vanaata zvira vedu vanenge vasina futi pekubata. Angaitoti mari yekurodza mwana iwe ndichatenga gejo. Saka tiri kucompromise zvakare dignity yemumusha nekuda kweurombo. But dai tikareisa generation yevana baba vanoda Mwari, vanoti mari kana isingandisvitse padhuze naMwari ngaipfuure zvayo. Ndinoda kubata mari nenzira ine umwari. Ndinoda kubata mari nenzira isingazvidze kutenda kwandakagamuchidzwa kamwe chete nekuda kwenyasha dzaMwari.